Ndinokuchingamidzai pachirongwa paivapo kare iri nguva yekuverengwa kwemabhuku. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Tine zvatiri kukugadzirirai saka potai muchipfuura nepano, rambai makateya nzeve. Tiri kukugadzirirai iwaya mabhuku atinoverenga pano, mahard copies kune avo vanenge vachida mahard copies kanawo nenzira dzakasiyana siyana kuti mabhuku aya akwanisike kuve mumaoko enyu. Tiri kutanga kuverenga bhuku Pfumo Reropa rakanyorwa naVaPatrick Chakaipa. Chitsauko 1. VaMunhamo vakachiti vosimudza musoro vakabva vasanganidzana meso naMambo Ndyire. Pavakamuona vakarohwa nehana ndokuramba vakangoti surududu semunhu afirwa, iko kapadza kavaicheresa muti womwana kari muruoko. Kuzenge maomerwa zvaita sei nhai amai vemoyo wangu? Asi hamusati mandionasu? Kwete changamire, ndanga ndisingafungi kuti mungadimure nekuno. Ndosaka dimura nekuno nechii? Handiti pane gombo ndopane moyo. Vadzimai ava vakaona kuti mambo akanga oda kutaura tusina kufanira. Dai vaiva mwana mudiki kana kuti musikana vaidai vakatiza asi semunhu akanga ava nemba vakati muromo kapako kekuhwanda nako. Ichokwadi kuti pane gombo ndopane moyo asi gombo kana rakabatirwa kana kuti rava munda wemumwe hazvikodzeri kuti pawana anouya achiti orima iye nyamuzvinagombo aripo. Zvinotoda afa kana kuti atomupa. Pane munhu ane munda kana gombo zvaro zvisiri zvangu muno munyika here? Ndiani ane simba rekundirambidza kurima pandinenge ndichida? Gombo iri ndarida, ndinorima chete ndione chinouya. Zvavaingunokutaura kudaro, pakabva pasvikwa nomumwe murume aigara muguta mamambo. Angomuona chete, Ndyire akabva ananga kumusha kwake. Asi hapana chazvakanga zvichabatsira nokuti murume uyu akanga anzwa zvose zvavakanga vataurirana. Akaita seasina chaakanga anzwa. Mudzimai uyu akanga ari mumvana ane vana vaviri. Aidana kwazvo nemurume wake. Pachimiro, ainge mupfupi, musoro wake wakanga wakakura zvishomanana. Chiso chake chaiyemurwa, chaiti munhu akachiona aibva ada kuramba akangochiyeva. Nyora dzekumeso dzakanga dzakatemwa zvakanakisa kwazvo. Pamhanza paiva nechitopora chaisaka kuti vamwe vakadzi vazvikuvadze pamusana pokuda kuti vatemwe chitopora chakafanana nachavadzimai ava. Chinhu chakanga choda kuti chinovaipisa imhino dzainge diki. Dai pasina izvi hameno kuti runako rwavo rwaigona kutsanangurwa here. Nhumbi dzavakanga vakapfeka dzakanga dzakavafanira chaizvo. Maoko akanga akanzi nendarira ndiriri, dundundu hazvitaurwi, hwakanga huri unyerenyere hwenyora. Chinhu chinozivikanwa kwazvo kuti kana munhu abatira gombo rake abatira. Kunyangwe uri muti wamadora kana weharati, munhu akadzamara asunga nerwodzi hapana anobvumirwa kuti auye achiutema. Kana paine anotema anonzi aba. Ndozvimwe chete negombo, rikadakara rabatirwa rabatirwa. Hapana zvokuti munhu ndimambo, naizvozvo anobvumirwa kupamba nyamuzvinagombo. Kana mambo akaita kudaro anonzi ari kukanganisa. Mambo Ndyire akanga aine hundyire hwakakomba. Akanga asingadi kuona mukadzi wemunhu akanaka akasakanda ziso paari. Dai aingokanda ziso chete zvainge zviri nani asi zvino aibva ada kumutora. Aiti kana paine mukadzi waachiva, hapana murume aimboti pwee. Kazhinji aiwanzopomera mhosva kumunhu ane mukadzi waaida kuti awane matorero omukadzi. Namaitiro ake akaipa kudai, akatanda varume vazhinji munyika make. Vamwe aibva avauraya. Pamusana pokutya, varume vazhinji vaingorega vakadzi vavo vachitorwa. Vakadziwo vaingoenda kuguta kwamambo pamusana pokutya kurozvesa mhuri dzavo. Pamusana pokuita kwake kwakanga kwakaipa, vanhu vane chitsama vakanga vasingamude, zvikuru vatorwa. Vaingoitira pfungira mumwoyo rwendo rwembwa. Havasi vanhu vake chete vaimudedera, kunyange mamwe madzishe enhema nhema aimubvunda. Munguva ino yatiri kutaura, nyika yedu ino iri pakati paZambezi naLimpopo yakanga iri matondo namatondo. Makanga musina migwagwa seyatiinayo zvino. Vanhu vaifamba nomutunzira tudiki-diki kana kuti nomusango. Muno ndimo maiva mumusha memhuka dzesango. Imhuka ipi yawaishaya? Shumba, nzou nengwarati zvakanga zvisingambotaurwi. Zvakanga zviri faka-faka. Nyama yakanga isingambobvunzwi nokuti varume vamazuva iwayo vakanga vari hombarume chaivo. Kuuraya mhuka yesango kwavari kwakanga kwakafanana nokuuraya mombe kana mbudzi. Pamusana pokusatya kwavo, vakanga vasina kufanana navamwe varume vamazuva ano vanotya negudo rose. Munguva iyi yatiri kutaura, varungu vakanga vasati vava muno. Vanhu vachena vaisvika muno dzimwe nguva ndivo vaya vainzi navakuru vedu vazungu. Ava vanhu vaibva nokumabvazuva vaiuya muno kuzotsinha nyanga dzenzou nezvimwewo zvakadaro zvavaigona kuwana muno. Izvi zvinhu vaizvitsinha nechuma, machira nezvimwe zvaigona kubatsira madzitateguru edu. Munyika muno makanga muine madzishe akasiyana. Mambo oga oga aitonga namatongero ake aimufadza. Hapana aimuti nhai iwe waita sei kana kuti nhai iwe haugone kutonga. Madzishe mazhinji aiziva kutonga zvakanaka, aiziva kubata vanhu vavo. Mumitunhu yavo makanga muine rufaro rwusingatauriki. Mamwewo madzishe mashomanana akaita savana Ndyire ndivo vakanga vakaipa, vaigara vakamanika vanhu vavo. KwaNhindiri kumusha kwaVaMunhamo kwakanga kusiri kure kunyanya nomuzinda waMambo Ndyire. VaMunhamo zvavakasangana namambo vakanga vachibva kunoona mwana wehama yavo akanga achirwara. Uyuwo mambo akanga achitsvaga gomarara romutsvanzva rokunofurira misungo yake kana kuti madhibhura. VaMunhamo vakasvika kumusha kwavo zvakanakisisa vakasvikowana murume wavo achangosvika achibva kwaakanga aenda kunoraura. Vahombarume! Ah, zviri kupiko vadzimai? Zvinenge zvinoshura. Hapana chatambowana. Handiti tinenge vanhu tanga tichiraura muchirongo? Nheme kana kumbonzi zvadzo ndoi. Izvozvi nzara handichambogoni. Mungacheme nzara musingandibvunzi kuti kwandanga ndaenda ndanowana zvakadii? Makaita sei murume mukuru akadai? Ichokwadi, apo munoreva vadzimai, hamheno kuti ndanga ndaita sei. Ko, manowana mwana akadii? Achidii mwana ari kurwara? Vanoti chakangomuti pwaa napano parutivi apa. Kufema haachambokwanisi, anongotsvakwaira. Dai pasina kuti ndanga ndasiya mwana ndingadai ndisina kuuya. Manga maregei kuvatako zvenyu, handiti mwana manga mamusiira ambuya vake? Hongu zvazvo ndanga ndamusiya naambuya vake asika munongomuziva Tozivepi kuti kana akada kuchema anenge agarwa nengozi. Ko zvamauya mambopfuura napamuzinda here kana kuti mamboona vaHaripotse here? Mubvunzo uyu wakavhundutsa VaMunhamo, kumeso kwavo kwakabva kwasanduka sekwemunhu aona nyoka. Asi semunhu mukuru vakakurumidza kuzvibata kuti murume arege kuzviona. Ichokwadi kuti mukadzi aida kuvanza murume zvakanga zviri mumoyo make, asi murume akatenga azviona, sezvatinoziva kuti ane wake ndeane wake, anomuziva. Ndapfuura nepo, regai ndichikubikirai sadza hezvi mava kuti moziya nenzara. Akabva atora chirongo ndokudengezera oenda kutsime. Murume akashaya kuti izvi zvinorevei, akasara ndokufunga. Chinhu chaakanyatsoziva ndechekuti mukadzi wake pane chaakanga aona asi haana kuziva kuti chaiva chii. Mukadzi akadzoka kutsime ndokusvikotsvaira mumba. Pashure pezvo akabika sadza ndokuendesa kudare kwakanga kuine murume wake. Akaedza kuti adye sadza asi rakaramba kupinda pamusana pezvakanga zvarehwa namambo. Hapana anondirambidza pandinenge ndichida kurima. Mazwi aya akamuchemedza nokuti aiziva zvaaireva. Akafunga kuti ataurire murume, mwoyo ukati waramba, akashaya zvokuita. Kuzoti apedza kudya kana kuzoti apedza kudyisa vana vake, akavavatisa pashure ndokurongedza midziyo, ndokubva ati chisero bwa ari pedyo nechoto achikuchidzira zvitsiga zvemoto. Achingunokurovanisa zvitsiga kudaro, murume wake akabva apinda. Ko, kuzogara murima zvaita sei nhasi? Hamuzive here kuti munogona kupindirwa nenyoka? Moto wakabvira akaona ai inga mukadzi ari kuchema. Ko maita sei kuzenge muri kuchema? Kubvira kusvika kwamaita ndiri kuona kuti hamuna kunyatsosununguka. Ndinofunga kuti pane chakugumburai chete. Munoti ndingafare sei ini ndabva kuhosha? Murume akaramba akati zvake zii achirangarira. Mumwe moyo wakati bvunza, mumwe ukati kwete. Ichokwadi kuti mabva kuhosha. Zvamatanga kutaura neni manga muchinge makafaranuka asi pandangoti chete. Mambodimura nepamuzinda wamambo kumeso kwenyu kwabva kwasanduka. Izvi zvinorevei? Hapana zvazvinoreva. Hapana zvazvinoreva. Munhamu, uri kuda kutamba neni nhai? Unoti ndiri mwana mudiki waunoda kuita naye musara nhai? Nditaurire zvawaona. Ukasazvidura muno mumba hamungavatwi. Nhasi kungazvarwa mwana asina bvudzi. Unoziva kuti chiwaniro chandakakuita handisati ndakuisa shamhu pamuviri hezvi tava navavana vaviri. Ukasandiudza chawaona ndinokurova chete ndingapike naTanga. Ichokwadi kuti vakanga vasati vamborwa kana kupopotedzana zvako kubvira kutema kwavakaita imba yavo. Mukadzi akaona kuti murume akanga aipa. Akaona kuti pakanga pasisina pokunzvenga napo. Chimwe chinhu chakanyanya kumutyisa ndechekuti vakanga vava nevana vaviri vasati vambobatana. Pamusana pezvi akatya kuti akarwa nomurume zvingava shure nekuti aiva mumwe weavo vaitendera kuti mukarega kurwa nomurume muchangowanana musi wamunorwa zvinozokushurai. Mushure mezvo VaMunhamo vakati. Zvandanga ndichibva kunotara hosha ndasangana namambo ndokubva tatanga kutaudzana. Mutauriro waaita neni wandityisa kwazvo nekuti anga otaura nyaya dzisina kufanira. Ndamuti gombo rauri kuda kurima rakabatirwa asi iye akati pandinenge ndada kurima hapana anondirambidza. Zvino handizivi kuti zvinorevei. Hauzivi kuti zvinorevei? Wava mutsva waNdyiresu. Apa mukadzi akanyepa nokuti aiziva zvazvaireva. Ini ndinogara ndichizvireva kuti ishe uyu haana kunaka. Munhu mukuru anosakwira kuita zvepwere akaita seiko chaizvo? Anoda kuti aite zvaakaita Makey aakaponda goko achiti muroyi pari pamusana pomukadzi wake waaida kutora. Izvi hazviitiki kwandiri ndingapike naTanga avete parukukwe. Anotondisiya ndafa pano kuti asiye andisikira moto muziso hezvino ndiri pano. Ipapo murume akadedera sorutsanga pamusoro peuturu, kumeso kwakasanduka kukaita sekweshumba, mukadzi zvakadzoka zvomushaisa mhinduro. Zvino zvamunoziva kuti ndokuita kwake, chakanaka chii? Sokuona kwangu pane zvinhu zviviri zvatingaite. Ndezvei? Sezvamunoziva kuti uyu munhu kana paine paanenge akanda meso Anotorega agutswa. Ndanga ndafunga kuti ini ndochinomubikira zvangu pano kuti auye kuzokuuraya pamwe nevana vangu. Iwe unogona kuona zvaungaite uri munhu wemurume. Kana taita izvi ini ndinogona kupota ndichiuya kuzoona vana vangu kana kuti titize muno munyika. Asi unopenga chaizvo iwe. Unofunga kuti ndingakurega zvako uchienda kune kamwe kamunhu zvako kasina kukuroora kana kurova gusvi zvaro pana baba vako? Vanhu vakandiona ndava mugota vanogoti mukadzi ndakaisa kupi? Uye zvokutiza zvauri kutaura handifungi kuti zvingaitwe nomwana waNhindiri chaiye. Unoda kuti nditize nyika yangu zvamboita sei nhasi? Ndotiza pamusana pembavha? Zvino mati toita sei? Chirega ndiende zvangu kwamamboko ko mati tichaita zvokudini? Asi vanhu vavakadzi hameno kuti makaita sei? Hausi kuona here kuti kufa kuri nani pane zvauri kuda kuti ndiite? Hongu, kufa kwakanaka kana kuri kufa kwomukuru kwete kufa kwevana. Handingaurayisi vana vangu. Chiona mudzimai, nyaya iyi ihuru, hatingaikwanisi toga. Tomira kunze kuedze mangwana ndofumopira nyaya iyi kuna baba navakoma vangu. Zvimwe baba somunhu mukuru angaone zvingagona kuitwa. Asi vakati unobikira hatiwirirani. Murume nemukadzi vakachinyarara ndokuvata. Hope dzinouya kana munhu ari murugare kwete kana achitambudzika kana kuti achirwara. Pfungwa dzinorwadza kupinda ronda. Tose tinoziva kana kuti takanzwa vanhu vazhinji vakazvisungirira pamusana pendangariro kwete pamusana peronda, kana varipo vashoma. Izvi zvinoratidza chokwadi kuti pfungwa dzinobaya setsono. Mumba kana mapinda matambudziko, murume nomukadzi vanotambudzika asi zvikuru mukadzi. Kana ari mwana arwara kana kuti afa, mudzimai haazokwanisa nokuisa chinhu kumuromo, kana nehope haadziwani. Anozvidya mwoyo kusara aonda senyongo. Ndozvimwe chetewo nomurume kana achiziva kuti kune shumba iri kuda kuzokoira mumusha make havavati. Anovata pfumo riri kumusoro. Pamusana pezvinhu izvi vanhu ava havana kuwana hope. Murume akanga achingorangarira marwisiro aakanga achazoita Mambo Ndyire kana oda kuzotora mukadzi wake. Uyuwo mukadzi akanga achingofunga zvavana vake. Murume akanga achifunga kuti mukadzi akotsira, mukadziwo achifunga kuti murume akotsira. Ndinoda kuti ndione kuti anoita sei, ndini shizha ini. Imi, mukai mava kurotomoka zvaita sei? Handisi kurotomoka ndakasvinura. Ko iwe uchiri kuitei? Chivata. Rakati zvino jongwe rokururidza kechipiri, baba imi namai imi, hope dzikati dzabata. Baba imi, takavata demo nepfumo zviri kumusoro. Amai imi, takakotsira kuti rororo, iyo misodzi ichingoerera sekakova kemvura, mbovovo dzichinge dzichakarosvika nemunzeve.